kusangana kwatiri kuita zvakare pano pakunashe TV. Nhasi ndine nyaya iri very interesting. Tirimo muguta reHarare, tinopinda mese. Regai muite muzvinzwire, ndikaita zvekutaura munozoti haiwa awedzera. Makadi sekuru? Aiwa ndiri right sekuru. Rakadi dare. Izvozvo sekuru. Panguva ino vanhu vangada kutanga kuziva kavari kutanga kukona sekuru kuti vari kutaura nasekuru ani. Yakona sekuru Mususa, maitwa Amsusa. Amsusa. Yeah. Sekuru, ndingada kuziva kuti nhasi dare riri pano rakamira sei. Nyaya ipo pane musikana uyo abwera pano, musikana asvika akauya pakutanga. Uya pakaita pakutanga aiti mwana wake akaberewa chaisendesa kusukuru. Aberewa chindu chimenecho namuza kuti parini chinashala anondibudisira ichi chintu ichi. Anati nicho chinasala paakaberewa. Nakatini nigazile munhu akatola zvinhu. Munhu nakamugazira anozoka wega pano. Nakamugazira muntu uyu so palipo mpano lero abwera naye mwana. Bali ni mwana abwera wamuona panja hapa? Ana nchuchi so. Ndamuona sekuru. Namutumira nchuchi. Asatenge zintu za wanhu asisi zotola. Andidi wanhu wanotola zvinhu zva wanhu vanopa to zvinhu zva wanhu andidi iyayi. Alright sekuru, kana ndanyatsonzwa zvakanaka muri kuedza kutaura kuti dare iri ndere kuti pane kubiwa kwakaitwa pana akatora chisiri chake. Mbava amai ava ndo amai wambava uyu. Alright sekuru. Regai ndikurukure nevasukuru venyu. Makadi henyu vana mai? Tiripo. Ndikada kutanga nekuziva kuti ndiani akatanga kupinda mudare rasekuru. Alright. Chii chakakunzai kunoko? Mwana wangu akabirwa laptop kuchikoro. Abirwa laptop kuchikoro mwana wangu. Ndivanda kuti ndiende ndizoenda kwasekuru inyaya yakandirwadza kuti laptop iyo kuti ndiiwane. Zvakandiomera. Ndinoita upenyu kutamburira nditengere mwana wangu laptop iyo. Saka ini murume handina, ndiri single man. Saka mari yati undibati checheko ndinoita zvekutotamburira. Saka ndatengera mwana wangu laptop kuti ashandise kuchikoro. Ashandise kuchikoro mwana wangu akuya chiti mama ndabirwa laptop. Ndakataiwa mwana wangu ndichadzifambira nyaya dzacho. Dzisire kwandiri namai vako. Ndivadzisira kwandiri. Ndadzifambira nyaya dzedzi ndaenda kwasekuru. Ndaenda kwasekuru. Sekuru ndivandibvunza kuti papa kabirwa laptop mwana pati chakasarira. Ndakati pane charger laptop ndiyakasara. Kana sekuru yanayo kuno. Ndava ine charger iya kuna sekuru. Sekuru ndivavaigadzira charger iya. Wangondipa zvavakandipa ndaenda kunogadzira kumba kwangu. Nhasi uno mai vatome vavauya kumba nemwana wavo svikanza mwana wangu ainzwa voice richitaura munzeve dzake achiti ndakaba laptop yatanaka. Apa vana vanga vari mafriends. Saka ndokuya kwavaita nayo nhasi. Saka ini vamai vaida kundipa laptop ndakati ndandikwanisa kunditambira laptop yenyu. Handi ndinopedza nyaya dzedu kwasekuru kwandakadzitanga. Ndokuya kwandaita nawo nhasi zuva rino. Alright. Zvikureva kuti ava ndo amai vatomi. Ndo amai vatomi. Makadi henyu amai vatomi? Tiripo makadiwo. Alright. Ndikunzwa mukufemere kaka. Hazvina kumira zvakanaka. Nyaya iri kutaurwa. Regai ndo amai vatanaka ndizvo kana ndanzwa mushe. Nyaya iri kutaurwa namai vatanaka. Ndeyechokwadi. Ndeyechokwadi. Nyatsotaura tinzwa. Mwana wangu inini akauya nelaptop chokwadi ndakaiona. Asi ndakamubvunza kuti waiwanepi zvikanzi ndapiwa natanaka mama. Pandangoti hazvina kuipa paushamwari hwavo. Ndokubva ndagara 2 days. Mwana akatanga kungoti ndiri kunzwa kubaiwa. Ndiri kunzwa kunge ndiri kudaita munyaviri mama. Ndizoona mwana pari kungobuda chibundu yatove nyuchi. Kusvikira dzawanda zvamaona dzakaita izvo. Saka ndobva ndiri kunzwa futi kutaura ndiri kunzoenda ndzosera laptop. Ndokubva ndati iwo Tomo wakaba laptop zvikanzi mama rega ndikudze chokwadi ndakaba laptop mama. Ndokubva ndamuka ndichienda kwamai vatanaka. Ndikanoti vasikana ndinokumbira mwana wangu akaba sekutaura kwari kuita nezveito mwana. Saka mai vatanaka varamba. Vati hazvina handitambire. Tingatoenda tese kwasekuru. Ndokuti zvigonogadzirika saka ndau. Sekuru. Pane nyaya. Regai titaure nemukomana uyu.
nenyaya dzake idzi dzekuba laptop. Shamwari Thomas, uri kunzwa sei wewe? Taura nini, uri kunzwa sei? Thomas mwabire chani chi uri kunzwa sei mukomana? Kundiruma. Ukuruma wakaitei wewe? Ndakaba laptop yemumwe wangu kuchikoro. uri mbavha ke wewe urwadziwa? Unodzibviswa here? Ndozibviswa ndichabe futi. Hauchabe futi? Waimbobirei iwewe? Hapana zvangu. Saka wangoitengese? Ndida kuitengesa bandakachaya munhu anotenga. Maiwika. kutengesa zvinhu zvisiri zvako Sorry, andichabe futi. amwe ndoshanda iwewe niwokuba basi kusenzesa zvisiri zvako Andichabe ndakatora chizviri changu. wakumana navo Maiwika. bwerera nazo Kumbira kasekuru kunongochema. Kumbirawo sekuru mundiregerere wanje turi. unokumbira ini wakabira ini Ndokumbira regerero. wakabira ini Ndokumbira kuti mai ndokumbirawo. aturuke panjo asituruka panjo Mai. asituruka panjo Amai. asituruka panjo Amai. aturuke panjo sakuitana gadzirika saka ndauya ndokutokumbira kuti mwana wangu abatsirwewo nechidziso. ndekekutanga ili mwana wako kuona achiba mwana wako uyu ndekekutanga ndekekutanga kuona mwana wako achiba kudai. Sekuru amuna kubira mambo mutora kumapulisa uyu amuna kubira mambo mutora kumapulisa kubira mambo mutora kumapulisa ninkanisokuba izi ndinauzakuba izi nikoyambaka sekuru nengo chingotiwo ndezvevanawo zvinopera usingazivi kuti ari kutokura pazvo. asi auziziwe kuti mwana anoba uyu usizive kuti mwana anoba pakauya nemudziyo wakauya naye wakauya nemudziyo wakauya naye wakamubvunza iwewe wakamubvunza wakati mudziyo wawana kupi akati ndawana kwashamwari wachena mudziyo wakaramba uchigara pamba pake sei kana mudziyo wanga uri washamwari waidi kudzokera kushamwari ati ndiwo unomutuma ati ndiwo unomutuma ka ndiwo unomutuma mwana Kwete anoti Thomas ndiani izita rake hayi izita rasekuru wake ashekuru wake anamwalira pomwali alibe kuitana mwana alibe kukunji mwana auye kumusha kwa kuna ashekuru wake pavakaparara pachona nikuvuja kuti alibe kunza auye kumusha ile mwana uyu akanzau makaenda naye ukuziva kuti pali nimpepo pali mwana pali nimpepo popasiwa kwana chitiwa dzina rakuti Thomas mwana uyu anapasiwa nikuba kunikuba asekuru akanalo kuba siuzidziva handizvizive sekuru. so muna iri kuiganiza kuti mutawa mpepo mutiza mepo munati maigona kutiza mepo kungotora ubva wati uyashanda iwe ndiwo wotora iye chake ndechekushanda chenyingi chekutora muchishandisa zvamusina kutora handibatsire mbavha pamwe nobatsira vanenge vabiriwa chenda unomubvisa nyuchi dzachena wege wewe kana kuti ena unogara nadzo tora chimuchini chacho unogara zveshe pepani potani mwana wako nokuba kai Pamusoro sekuru. Pamusoro sekuru pamusoro. Ndaona kuti makuita hasha sekuru. Mwana unokuba. Akupunzisa mwana kuba. Sekuru regai ndimbodzoka kune mubereki wemwana uyu. Amai. Zvikutaura sekuru chokwadi here ninhaudzi kuti mwana uyu kuba akakasike kutanga. Kana pane pamwe mubva matara kuti zvishuwa sekuru arutaura chokwadi akamboba pakati. Zvechokwadi kutora vaingotorawo asi ndaifungidzira kuti ndezveumwana asi ndisingazivi kuti zviri kutokura. Saka kuchemei ndi wakabiriwa? Makambozvifambira here? Handisati. Baba vemwana vari kupi? Variko. Saka imimi nemurume wenyu hamuna kumbotokonzeni kuti mwana anyanya. Saka nhasi muri kunzwa sei? Makupinzwa mung'anga kekutanga ndikekutanga here kana kuti makambouya makambopinda mung'anga? Saka muri kunzwa sei nhasi uno zvinhu zvamunenge muchirera muchiti mwana wangu hadaro? Andikunzwa kurwadziwa singaiti. Munoti chii nevabereki? Nekuti nhau iyi inhau yekuti vabereki munoreverera vana
uchiti wangu mwana haangambodaro. Ndinovimba kuti pawatombotanga kusvika kapa makaunzwa nyaya idzi makatozviramba kaizvo. Chokwadi. Taurai zvamimimi toda kunzwa kwamuri. Ini ndiri kusagutsikana chaiko kuti zvinhu zvinoitika, kuti kune vanhu vanogona kutogadzira zvinhu zvichisvika pakubuda so ndandisingazvinzwisisi. Asi ndabvuma hangu nekuda kwekuona chimiro chaitika pamwana. Uye ndinongoti kune vabereki vese vane vana vanoita zvekuba izvi nekurerera vana, taura kuti ngavanyatsoongorora. Inini onai pandasvitswa nemwana pasati ndasvika kanova kekutanga. Regai ndimbodzuka kwamuri sekuru, mupfurire mberi muchipanda henyu dare renyu ranhasira. Ini chandinokuda muzukuru ndikuda kuti awa wawiri uyu anditaure naye andimuziwe. Andinoziwa neuyu akauya pana achiti ndimuthandize. So palipo mpano chandofuna imweyo magwirizana mawirirana. Imweyo mawirirana. Hanzi mawirirana here apo maitana kana mai Thomas? Handina kuwirirana nawo. Kana muri pekuwirirana palipo zandachitenga. Hanzi kana musina kuwirirana pandasha ndinokwanisa kuita. Maitomi, musatondikwidza BP yangu maitomi. Laptop yekuti ndinoiwanaka, asi kana zvinhu zvangu zvakaoma, munoziva imi kuti ndiri single mother, musatondikwidza BP maitomi. Mabwera ukapopotezana muno. Hanzi musapopotane mudare mangu. Kuda kusvibisa dango munhu. Andosvibisa dare rangu. Kana musina kuwirirana mabwerere. Nabwerere nenyuchi sakaina. Hanzi kana musina kuwirirana sekuru mawirei. Mandibatsirei mungotewo mwoyo wekubereka inga makadaiti. Mawirirana munhu ushe. Hanzi kana mazowirirana munodudza. Laptop yacho iripo here? BP maitomi laptop. Izibwera apa. Tenga laptop yakaika. Yerape yandauya nayo. Torai laptop yenyu, batai mega zvinhu zvenyu. Sekuru nyaya dzekuba dziri kuwanda kaidzi. Nyaya dzekuba dziri kunyanya sekuru. Ndibekuyambira pano. Wina aberewa. Nevamwe vari kutora mari zvavanhu vasiri kudzosera so. Angotora mari kuti munhu echindipa chikwereti changu munhu asiri kudzosera. Tikutumira futi. Hatisi kuregera kutumira nyuchi. Vasi kubhadhara chikwereti muri kutumira futi nyuchi. Ndikutumira futi, vasiri kubhadhara chikwereti ndikutumira nyuchi. Wari kubava ndikutumira futi. Ndikuita zvose pano. Hamuri kugadzirisa nyika. Ndikutanisa vantu, kubatsira vanhu. Vanobasiriwa, vanobasirika. Asi mbavha izvi tapesera nakuchasunungura manje. Wafa. Alright, regai tidzoke kuna ava vanhu vavanenge vauya nechinhu chacho chakabiwa. Saka ndiyo laptop yacho iyi. Amaitanaka ndiyo here laptop yemwana wenyu? Ndiyo laptop yemwana wangu. Handisi kuda kuitambira, tambidzai sekuru. Bamba. Hanzi bata muzukuru. Bamba. Abwera nacho nichi. Mufuna zaona yankula siku loyamba. Kuti nekushunga akaba uyu. Ndoda kuti nasi kutaure futi kuti kumshunungula ka. Unemba. Hanzi kuende nzozisa. Bwera kuno. Hanzi yakuno. Kazi kapa. Bwera kuno. Hanzi yapa duze. Kazi kapa. Basi nyamula tenga. Simuza. Hanzi simudza kwa mzukuru. Mashula. Hanzi sinungura. Wanje muchichita kuti wana vasikara mampava so. Ya? Zvakaoma tateko. Wana vasingokara mampava so. Mukupunzira wana kuba ka. Mukufundisa vana kubana. Atimbodzidzise kuba sekuru mwana. Uziyankuda kuti iweyo na Thomas ndikusunungula nalo. Hanzi rokushtaura Thomas ndakusunungura pano. Thomas ndakukusunungura pano. Usabe futi. Wakaba kawanika zvakatokwana. Tizakubula rabwedzera kasika. Azikala pasi. Hanzi gare zvenyu pasi.
wane kuti mwana ali mhepo ona kuyizwe Andoenda mpozi zemfumana nemhepo. anga usati kuyizwe Andokosa toenzo. saka waiti kuba kwa kungoita kungoba chete Ati waungoti kuba kwa kuti ngoba chete. Kuti womsikanzwa wevana. akufuna kusambira mpepo mwana Anzi mwana dogeswa nepo. koma rufuna baba wake abwere pano Anzi baba kwake utere pano. twatandize Anzi vataurire. si wajinja lako kwa mwana wewe ukwanze kugeza mpepo Anzi rwende kwa mwana wakwanise kumsunuka nekweripo. ababa wake azibwera pano Anzi baba wake ndo antuda pano. basi tufuna kumsamba mpepo Tukala mushamba nepo. ali mpepo zakuba Anzi ali nekudze kumba kuba. tikata kumsamba mpepo zimenezo Atadza kungeza nepo idzi. tufuna abwerere kumuzi kumusha kwawo Alonata aende kumusha kwavo. akafike kumusha kwawo Akasvika kumusho. basi mukatenge daka Anzi mutora dhaga. pamanda baba achekulu wake Pamanda paguva rasekuru wake. bwere naro kuno Anzi muenda kuno. tidzikamisa achekulawa Dzikamisa sekuru. azaramba achidoka kuwana Asaramba achidzoka kuvana. kuti mwana uyu Kuti mwana uyu. naona mwalilira mnyeri Andaona pararira muzheri. unimva Anzi wandinzwa. unimva Anzi rundinzwa. sopo ndipo mpano awa zawachitira chana Anzi awachavaitira chii kwavo. Handizive muitombo mungadoti ndikuitirewo chii. iwe yankula zaufuna zonse zaufuna muzi ufuna akuchitire chani zaufuna Akuitira zvipiko. kodi alepera timangaswa ndati munditengere imwe laptop yangu inyowani maito pamusoro pelaptop ipapo mbenipo $100 Mukuziva? ndokutodzokera kumashure so anozidora zvaifana kunyora Ndazvina. totenda akupasa liti Anzi waparini. Mungondipowo masvondo mairi ndinenge ndaunganidza. masvondo mairi memaunganidza zvese kana memambowinza kana chinwani Zvamai ndogona kungotsvaga $100. totenda ko imwe laptop inyowani memakuya nayo rini Ndozvandati mambondipowo mazuva. ndozokutsvagai ya sekuru idare guru zveshuwa tisingazive kuti saka mukomana uyu sekuru vamwe vanoda kunzwisa kuti saka nyuchidzi dziri kutodza dzatobva here nezvamaita chete apa muchisunungura apa nazvinongula wana amuna kuwaona wana wani Andasunungura. auoneka una meso aunoshandisa meso wanyama ndiregererei sekuru amusunungula mamusunungura sekuru asununguli wana uyu inini changu chete kungotuma kuti achunungula antakataka mushuga Anzi asunungura. Ndinaona tuma kuti asunungure. orit regai ndipedzise ndichibvunza muzukuru wenyu akauya pano kuti ari kugutsikana here nekubata basa kwamaita amaita naka shamwari nyaya yako iyi yawakafambira muno uri kugutsikana here ai ndikugutsikana zvisingaiti nekuti nyaya yangu yabuda pachena zvinhu zvanga ndisina kutarisira ndozvichaitika saka uri kugutsikana nasekuru handikugutsikana nasekuru sekuru pawakakudza kuti munhu wako achabatwa wakambozvibvuma here handina kuzvibhiliva handina kuzvibvuma pawaona mukomana uyu ane nyuchi wanzwawo sei ndanzwa kufara achiuya kwangumba kwangu namai vake ndanzwa kufara zvisingaiti ndikati sekuru vaya vakandiudza kuti munhu uchamuona wega poshuwa ndamuona munhu asi kamwe kekubereka kana kumbokubatawo kandibata but ndangoti hapana zvandingaiti zvinhu zvandanga ndakaita kare ini kakatondirwadza kutenga laptop kwanga kwakaoma kunditengera mwanangu laptop ini ndiri single mother ndina murume kuti ndiwane mari ka ndezvekutokwinya chaizvo ndinotowana mari saka zvinhu zvangu zvakaoma mami kuti nditowana mari akangondibatawo zvanguwo but ndangoti nyaya dzatinondipedzera kwasekuru pandakadzitanga amai Thomas mazobatirwa nedzimwe kadzama musingazive kuti kuba kwemwana wekumaingoti kuba Zvakaoma handina matemukamo. iyeyu atori nemhepo zvake uyu atori nemhepo zvake basa rakapera ka hapana mazuva basa rapera ke Chokwadi sekuru. basa rakapera Shuwa rakapera. adii taura nyaya nekuti iwoya nenyaya basa rakapera ke zvakangopera zvokuti wakangoti zvangopera basa rangopera Ndozvandakangofunga tikanzi rashoma basa. pari nemhepo zvokumusha kwako zozoka futi basa rako harina kungopera pane munhu akamira apa munhu andiri kuona munhu akaita kuti basa ripera airwadziwa nevo aida kugara kwanga ukagara wazimvesesa funa kusambiwaso funa kugezvechewa una mhepo iwe makutobatsirwa zvakare nasekuruka ndizvozvo regai ndidzoke kwamuri sekuru handizive kuti dare redu ramira sei pari zvino pane zvinhu zvandiri kuda inini kana ava vachinge vabudisana wauyirirana so inini ndokwanisa zvangu kuwazvinongula
asi chandiri kuda ndikuona kuti baba wa mwana uyu mbava uyu mwana uyu abwere kuno ni mwana aso umene ndofuna kumusamba mphepo tiziita mkhani izvi zvanyuchi izvi titanga tazvipedza mukomana ndisikalibe ndapedzerana naye ndizvozvo ndichazonyacha kumupedzisira nyaya zvake kana amai avo vazoka kuno vachiti nyaya zavo zvafamba zvakanaka nekuti vamwe vanonyepa kuti ndichakuita ndichakubhadhara ndakachitumira kaviri pamunhu wani zvinouraya mashi ndinokutumira kawani kakutumira kechiwiri munhu amwarira muri kunzwa vakawirirana kana vachinge vapedzerana mukomana ndichazomushamba kwekupedzisira so nhasi paripo mupano ndangochosa chete nyuchi kuti zvibwerere so mudare mangu muno ndizvozvo manzwa kuti mukasabhadhara wapedza kubhadhara hanzi mukasabhadhara sekuru ubwereso kuno ndakazvitumira kawiri musauye Unodzoka sekuru. musauye mukunimba tinotenda sekuru nedare renyu iri sekuru ndakukumbirawo kuti mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe kunyanya-nyanya nyaya idzi dzekubirana idzi nenyaya imwe yandaonawo iri kubuda nenyaya yemazita mazita atinopa vana aya nokuti azoona kwazviri kubva kuti zviri kubva mumazita imomu chandingangoshirira kuwana vese vari kundinzwa nevari kundiona ndikutaura nyaya yamadzina nyaya yamazita tisangotambidza wana mazita wose mazita ano yakabereka mhepo zvaanenge akabereka mhepo zvinozokonzeresa kuti mwana so akurimi wana njuchi manje amai wakulira so mazita iwana nenyaya yevanhu vari kuba vanhu vari kuba mbavha ini handatsitsina mbavha kana mbavha ichinzi yaba changosara kuuraya chii dai atora mazuva mashoma pasina kudzoka uimenzo tamwariro nyuchi changu chaingochuka kuno asi yaimwarira saka vanhu vasatori zvinhu zviri zvavo vanhu vachona vari kutorerewa zvinhu zviri zvavo ngavauye kuno kuti vatandize nevamwe vanhuwo futi vari kutorerewa pane vamwe vanhu vari kuita zvokukwereta ndiri kusangana navazukuru vochuruka pano vachitaura kuti hapene munhu akakwereta mari yangu asi mari yangu saari kundibwezera vantu vamene ava ndikufuna kuvatandiza futi ndoda kuvabasira kana varipo vanenge vachida kubasiriwa panyaya dzekuti vari kukweretewa mari vasingakudzozerewa vanhu vasi kudzosera zvikwereti vanhu vari kuzviita ivo vanhu vanogona kushandisa vanhu varipo vanhu vokuti munhu anopa munhu basa munhu woshanda ashanda chindipa mari yangu munhu haasi kuburisa mari ndizvozvo munhu oramba akangogara oita kunge ndiye akutonetsa vanhu iwawo inini ndinokuda kuti mari zawo zipuwe munhu ngaapuwe chaakashanda simba rake ribhadhariwe so ngapiwe cheziya rake sekuru izvozvo ndinokuti kana waripo muzukuru waunoziva ndinogona kumutumira nyuchi ndinogona kumupengesa ndogona kuita zvocho zvanenge zvadiwa nemuzukuru kana namucha kuti asunge miko ine miko zvaninasungisa pano nemiko zvanimasungisa tishandisa amai wangava ndakayangura naamai tine miko zvatinomusungisa tine miko zvochuruka pano zvatokwanisa kumusungisa pano ndizvozvo sekuru ndinotenda handizive kuti pane zvamataura sekuru pane zvimwe here zvamunokwanisawo kubatsira vazukuru apa ndoda kutaura sekuru ndakanangana nevamwe kune vamwe vazukuru venyu vakaenda mhiri kwemakungwa vachitsvagawo kurarama vanogona kubvunza kuti sekuru zvino inini ndiri kuita dambudziko ndiri kubritain uku munhu angu ari kuba vanhu vari kuba zvinhu zvangu ndiri kunoku vari kungopedza ndoita sei munozvigona here sekuru izvozvo singatauri nyaya yoberiwa chete muzukuru kare nenyaya yekuti wewe unosungiwa upenyu iwewe bozvaliwa unenge wakabata zvaunenge wakabata ndizvozvo kana kuti uyu mushavi uyu vaivo vanoona ivava vane uchenjeriwo vanoshandisa kuti vanonatsa kuona kuti hai uyu munhu mushavi uyu munhu achaita mari vanhu ivava vanosvika pakushunga inini ndimamashula ndimasunungula so munhu atandisike kana basa tichinesa inini basa ndinogadzira parini vanhu vakuferewa vanhu vari kubiriwa mukati nevanhu vari kufiriwa mukati zvavasiri kunzwisisa kuti gore rini kwafiwa gore risati rapera futi kwafiwa vanhu vari kungofa ndinokwanisa inini kulonda mhepo izvozvo kuti tizive kuti mhepo ichi zviri kubva papi tazvilonda mhepo izvozvo kana pane pari kukonzeresa pane gonye riripo iroro gore nyoro tokwanisa kunoriuraya totangisa zvinhu zvedu tichibva ipapo pane misha inoita kuti inoita ngemanhadare evanhu kuti kana valoi vachingouya pakutenderera vanenge vachingouya vachingotambira musha kurerisa musha so inogadzira musha ndizvozvo zvinhu zvimwe zvandobatsira zvakaita sezvirwere muzvikuru vane zvirwere zvakaita segomarara vamwe vanoiti mhuka vamwe vanoiti njinda zvirwere izvozvo ndinorapa pano pane vamwe vane matambudziko emusana misana inosiyana pane misana inobuda pane misana inongorwadza pane misana yatinoti misana yechibereko inowanika kuvakazi pane misana yevarume inowanika
kuvarume misana iyoyo tinokwanisa futi kutatiza kuti murume akushaya simba mumba, so tinoisa moto ndizvozvo kwanisa murume woita moto mumba. Nkani yanchito nkani yamabasa ndinogazhira muzvukuru, nkani yoberewa iyi mazvionera moga andikuzi nkani yoberewa iyi kandi nizochuluka pari ninkani yoicho nekuti chinoitika muzvukuru pane pamwe pekuti munhu anokuza kuti ndikurwadziwa nemakumbo urapiwa gumbo pati gumbo ripore ndizvozvo. umwe anokuudza kuti ndikumva musana urapiwa musana asi musana upore. Chinoitika icho muzvukuru icho inokonzeresa kuti munhu arwadziwe negumbo, inokonzeresa kuti munhu arwadziwe nemusana. Saka tinorapa tichitangira icho, tinorapa vane zvirwere zvashuga vanozvibaya baya waya usi upenyu kuti munhu angagara achizvibaya muzvukuru ndizvozvo. shuga iyoyo ichipera. Right. Vane zvirwere zvaBP vanozopedzisira wakuzvimba so vanhu vakaita sewawo ndinotangisa chikuru. Ndinotenda sekuru. Regai ndikutendeni dare ndisati ndapedza sekuru. Pane yamataura yandafarira iyo yekuti mumba umu kana zvisisina kusimba munosimbisa. Vanhu vazhinji vanenge vachichema kuti kumumba mangumu baba wasisiri baba. Nevamwe vamwazvikuru vari kutotadza kuzimisa zvimba izvi. Vakutotadza kuzvimisa kuti pano asvika agara imba yapalala. Pano afika agara imba yapalala. Izvozvo kuti ndinozvigona. Pano ndinozviita. Ndizvozvo. Izvi zvinhu zvatinokwanisa kutandizana. Vazvikuru chinoitika ndechekuti matambudziko anosiyana, ndikwanise kumataura yese matambudziko chimapesa. Asi izvozvo zvekumusa nyangu wakafa hama yako yafa zvauchina kunzwisisa zvinokwanisa kuimusha kuti uye taure ega kuti inini ndakafa ndakaurayiwa pakati nezvimwe hama dzikungopararira mushango zvokuti asi kuziva kuna baba wangu ndekupi kuna mai wangu ndekupi kana kuti baba wangu akashayika kana kuti wapenyu waliotsvaga hama dzawo tinobasira. Vane vamwe vari kupengeswa muchukuru unoziva kuti munhu achariwa achipenga. Vamwe vanozotanga kupenga akura, vamwe vakutanzi mwana akutora zvinodaka-daka kuzidi kudaka vanhu vachishandisa uchenjeri hwavo kupengesa vana mukati nematandisa bezvi echidzoka kuita munhu kwaye. Aiwa, tinotenda sekuru nemashoko enyu. Regai nditi sekuru, regai tichivhara dare redu, asi ndiri kukumbira kuti muvhare dare muchizivisa vazukuru kuti vanga vachitaura nasekuru ani. Vazukuru manga muchitaura nasekuru Mushusa. Sekuru Mushusa anobva kuMalawi. Niko kwawatanga kuitira basa vari kuMalawi. Nakasvika pakunosarudza homwe yandikasarudza ino. Pane zvandanga ndaona, pane zvandanga ndafarira, ndakauya ndakagara pano. So palipo pano lero ndikutandisa vanhu ndiri muno muZimbabwe. Ndizvozvo sekuru. Ndinagara. Alright. Ndinagara pamushukuru wanga. Alright. Tinotenda sekuru. Aiwa mazvita, tinokutendai. Palibecho